people, wagwan people. Welcome to Sim Reality ITV. Pana patata tactic patata diginyira wekungwafanya zinenge tsipisa. Nyandi ne pana banya ya Blot. Blot anima new looks ataona pana mwe video handina ro pana banja kwati dzai. Akuita sekuti ada kuluka sa Vybz Kartel. Saka zoti bleaching ere kana kuti chichi kuitika. Saka ndema pictures andinawo ndema videos andinawo ndikuati dzai. Asi before sanda kwati dzai izvi zvandinazvo izvi. Ndongotanga nekumhoresa tangosvika pa Sim Reality ITV chingota waka makaipa makanyanya kana chinga makubva pana pa guys. Don't forget kusiya mabaya ka subscribe ako kuitira kuti pandokanda zvimwe zvinyowani unosvika mchisangana nazvo. Uye zvokenda pachinge pane mane business yake ane music yake ane anything jira kumarket kwa pa Sim Reality ITV ande bata pana pa screen zonizo number dzinobatika DJ Sparks Mambo 24/7 na vanenge varipo. Yati ne pana pa ndeya Blot atomusangana video yacho munyatso kuti mufana wangu zvishwa akatera. Yo vaindisungurudza pasi vachindiumburudza kunyangwe pandaitadza mamero vaisafa vakaniudza havasati vandiona parichapera gore ndakavasona talipani ndinorova ngoma ndoimba ngoma kusikira ndapfuma skelehu skelehu vari kuwaina vachiti skelehu. Yeah, I am a Blot, yeah man, at youngest the baddest depan aka Grenade, yeah man, endorsing 16 April. Yeah man, live kuchitungwiza Malaysia. Yeah man, it's gonna be mad. MC Taliban. Yeah man, vane chingoma pa Town. So Giri be there performing live. Mama artist aningari pa Jisimbiza. Ndichi helebesa vanu. Giri, youngest, the baddest, barab. Right, murezi mabo ndopo makaona ka video kemkomana kwazi my looks achinja. This is not a Blot atozija kudara bleach atsuka akutenge katero manje. Saka ndozvikuitika kuma ghetto youth sechingori papa kungokupai zvinhu mugare mitase muchiza zvikuitika kuma ghetto youth. Uyezve guys, don't forget kuti this Saturday 16 pa Leisure Center kuchitungwisa kunenge kuine mafaro kunenge kuona poster muri kuona kuti mafaro ega vanhu vachi celebrate Easter. Ndafuna munongozvono guys sangati in numbers kuna vamwe vanenge vasiri kuchechi zvavo vanenge vachida zvekufara munongoenda ikokoko then isusu na Sparks tivange tiri kuchechi tichimbonamata tiri pamwe chete navamwe but uko kwakakosha futi maybe after service ndozvotase tozosvikawo ikokoko. Saka thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiri pa chivhitivhiti health, chivhitivhiti chisina maside effect, chivhitivhiti chinosanitize zvimwe zvivhitivhiti, chivhitivhiti chino vaccinate zvimwe zvivhitivhiti. Thank you.